not over yet. Zimbabwe hasn't fallen yet because we are here as patriots. We can always help each other to try and help our country. Maybe we would say to make it get back to its feet, because I'm sure everyone is aware our country is struggling. Things are not working on all right. Even the blind can see that. So we've decided that no, by injecting some new ideas, because it is only ideas that will have to assist us, because in terms of wealth, Zimbabwe is not a poor country. Zimbabwe has got so many resources, but it shows that it is on the brain side that we are failing. And more so, it is those who have taken the administrative role. Maybe they failed somehow in other ways. So in order to give them some advice, if they would ever listen, so we have decided that no, let us take part and try and help and see Zimbabwe going back on its feet. You know, I was born in Rhodesia. Remembering Rhodesia and comparing Rhodesia with Zimbabwe, one would wish if the country was going backwards than going forward. But now we are going forward, so we are here to take our country forward. So that's why you see Patriotic Zimbabwe is here to try. Otherwise, it's not trying, it's to make Zimbabwe run again as we used to know, even better than the what we used to know during the Smith era. Would want to see Zimbabwe doing better, maybe. It is the light of Africa, as far as I'm concerned. I know Zimbabwe is the light of Africa, but unfortunately, it has become the most darkness in Africa instead of being the light. So I'm sure as Patriotic Zimbabwe will have to show that we have the light for Africa. We can even help Africa, that is after helping ourselves to begin with. So that is the task we are facing here, to try and eradicate poverty, because Zimbabwe is, everyone knows Zimbabwe is suffering, everybody is poor. But poor in a country that has got so many resources, why is it? So I'm sure it's most of the brain system that has got to be assisted. So as Patriotic Zimbabweans, with our leader, Mr. Mtama, we can always make it, given the chance. Because some have been very fortunate, some parties have been very fortunate, they've been given the chances, but well, they failed. I only pray for Zimbabweans would try to give us a chance and see how far we can go. Thank you. Thank you, Honorable Chipanga. You have heard him speaking that Zimbabwe needs us. Zimbabwe needs peace to go again, to smile again. Some have had their chances, but they failed. They squandered their chances. So now is peace time. Anyway, without taking much of your time, I'll invite questions from members of the press. Those with the questions can field them to him. Okay. Robert from SlyMedia. Vachipanga, mungatsanangurire kuti vanhu vekuti Chipanga danga mvura vanga zvikonzero zvavangaita kuti vapovhotere imimi ndezvekuti chii kuti tsanangura mutishori. Ya, ndingakuti zvakawandisa, asi ndingangosarudza chandingada kubata ndechekuti kazhinji vezvematongerwo enyika vanovimbisa vanhu kuvaitira zvimwe zvinhu zvavanozogona kukundikana, asi imwe nzira ndeyekuvaratidza zviri kukanganisika.
Saka chandingada kuvatsanangudzira inyaya yemvura. Munoziva upenyu hwevanhu, vanhu tinorarama nemvura. Asi mvura iyi kunyange ichitombopota ichishayikwa, asi painoonekwa pachiyaonekwa munhu anotogona kuvharirwa mvura kunzi hauna kubhadhara. Uchifunga kuti chakosha imari here kupfuura upenyu hwemunhu, kuti zviri nani kuti munhu afe zvake ndekuti haana kubhadhara mvura, haana kupa kanzuru mari. Asi dai taibvunzawo kanzuru kuti imi pawholesale price munombotenga lita mari yekudhamu, vanotofunga kuti munhu pfungwa dzake dzaakutendera. Asi chinhu chatakangowana chiripo chatinopuwa naMwari. Hapana munhu anobhadhara mvura kuti inaye kubva kudenga. Mwari vanongoinayisa yopinda murwizi, zvekuti taifanirwa kuwana nyasha dzatairatidza ipapo kuti mvura zvatinoiwana pachena kubva kuna Mwari. Hongu tinoshandisa zvedu machemicals, asi chemical ingabva yakonzera here kuti inini ndiri baba ndine mhuri, pamba pane vazukuru, vana vane manapukeni nezvinhu zvese zvakadaro, mvura yovharwa. Chinotarisaiwo kuti kana munotaura neutsanana hunotangira papi kana mandivharira mvura zvisikachawani mvura. Saka chiitiko icho vanhu vanongochiona sekunga zvinhu zvisina basa, asi zvinhu zvakadaro izvo ndizvo zvinorwadza musikavanhu. Kana midzimu chaiyo yenyika inotsamwa kuti munhu avharirwe mvura, nekuti mvura upenyu, pasina mvura vanhu vanoparara. Saka ndinovatsanangudzira kuti vazive kuti vari kutokanganisirwa, havaitombofanirwa kuti vavharirwe mvura. Kana vachinga vasina kubhadhara, ngapatotsvagwa kana dziri dzimwe nzira dzekuti chikwereti ichocho chingapedzwa sei, asi kuti munhu achirarama, vana vachigeza, vachienda kuchikoro, pane kuti ubva wavhara mvura iyo. Apa unenge uchiti ndiwe baba, vamwe vanoti maseed fathers, ubva ushe kuti kana baba vachivhara mwana mhuno kuti usafema, vanozofunga kuti anofema sei. Saka ndinovatsanangudzirawo kudaro kuti vaone zvimwe zvinhu zviri kukanganisika. Imimi muri muimbi ane mukurumbira, chazoita kuti muite pfungwa yekuti rega ndipinde mune zvematongerwo enyika chii? Ndinotenda nomubvunzo iwoyo. Ndofunga mimi ndiri munenge munotoziva kuti ndiri muimbi. Vamwe vangu vachitoti kune vaimbi vacho vamwe vaitoti handiziri muimbi, ndiri politician ari kuhwanda nekuimba, zvokuti ndakatomakwa zvekutoti inotodzi kana zvabudawo kwaingotorwise music yekunzi DJ anongofara kuti ndaakuisa pamuchini, inodzi dzinotombofanira kuti dzioneke. Saka imi ndima musati maitoziva yanyu kuti ndiri muimbi, asi kune vamwe vanotoziva kuti ipolitician, zvokuti kana ndauya kunonga watoshamisa vanozota kuti asvika manje kwake kuyo. Right? Do we still have more questions? Any questions? Okay. Maybe what are your chances of winning in Chipanga? Are you hopeful that you win the seat? Yeah, in that regard, don't go base on if Senate will prevail, because this is not a moment of providing material, but it's now a mental thing that is the source of all things that we might achieve. So if the Senate will prevail and God will intervene and the people of Chipanga constituents will be reasonable and be aware that at least what is needed is the brain work before it comes to materialize, then maybe they would give me such a chance. But now knowing that the majority are now used into material things, still very doubtful whether that Senate, putting into account these by-elections, is a very short period, I would say, but we only hope that maybe if this one does not success, then since we have got the 2023 coming up, maybe would extend that time, then people will have to be educated, maybe they will be aware, knowing that we need mentally solutions than material solutions. Sekutaura kwamamveta kuti vanhu vanoridza manzi enyu kuma-radio station vachadzinge vakubuda pachena kuti ayo munhu uya abuda pachena manje ndipolitician. Kufunga kwenyu takatarisa vanhu varidzi vema-radio station, mimanzi yenyu icharidzika here? Sorry, come again. Ndikuti
sekutaura kwamaita kuti vanhu vakuzoti azobuda pachena manje kuti ipolitician, kufunga kwenyu mumhanzi yenyu icharamba ichiridzwa here pamaradio stations imi mabuda pachena, uye zvakare muri kubato rinopikisa? Zvazvinoita ndezvekuti ivo zvavo vanogona kufunga kuti ndiri kubato rinopikisa, sezvo vanofunga asi handisi kutopikisa, ndinoda kutobatsira iwe. Mhaka yakuti kana ukauya mumasure kavamwe vanhu vatotanga vanogona kusaziva kuti dai handina kuenda kumberi kwavo, nokuti kuwana uchinzi uri kutopikisa zvoreva kuti iwo ndiwo wakatotanga kainda akutotera. Saka kana paripo wakatsika wakatotsika kare, dai wainzwisisa handisi tombori kuuya nekuda kuti ndiri kuoposa, asi kuda kutobatsira zvokuti kana vari kunonga uchingodhonza bachutano kugara ipasi apo kudai kutoda kubatsira, nekuti ndine urombo kuti pakashandiswa vara rekuti opposition. Ndofunga handiro vara chairo chairo rinofanirwa kunge richiwama pano, nekuti kupamhidzira kuti edition pane zvinenge zviripo, nekuti ngatiti pfungwa yandinenge ndinayo ikashanda inotobatsira Zimbabwe yese, naivo vacho vanenge vachifunga kuti ndiri opposition. Saka ivara ratakangoinherita, but I don't think it's not the right title yokuti opposition for those who would want to contribute some ideas kune zvinenge zvichiitika munyika. Saka zvinhu zvatakangogara iri nhaka, asi handisiri kuoposa, ndoda kutobatsira PZ, inoda kutobatsira kuti Zimbabwe yedu iende mberi tese, naivo vacho kundikanewo tomboziva kuti maneta mandiri irile kai unomhanya usvika uyo achakagwinya uya umboda ukakata wanhingirika uya, because mukabva mati irile yega yega kuti muhwini. Kurudziro yamungape kune vechidiki, tinoziva kuti panguva dzesarudzo vanozoshandiswa kuitiswa zvemhirizhonga. Imimi semunhu ari kukukwidza, kurudziro yamungape kune vechidiki ndeyekuti chii vavhotewo murunyararo? Vechidiki ndingatoti hatitovati vechidiki ndivo varidzi venyika yamangwana, zvekuti dai vakazviziva chete kuti hatifanirwi kunga tichishandiswa neava kana kuti riri kukanyika harizi redu, mukazviona chedu chikamu isi takatorova ndima yakati kure, ivo ndivo vachine ndima yakawanda. Saka toda kuti vazive kuti kana vachifunga kuti vari kuvhiringidza ivo madhara, ndivo vari kutozvivhiringidzira, nekuti pedu isu madhara takatotamba. Saka ndinotaura kuti ramangwana nderenyu, ndiyo motofanirwa kuti muve serious nezviri kuitika, nekuti kunaka kuri kuumbwa apa. Imimi otherwise ndii muchatozonyatsoenjoya Zimbabwe yakanaka, otherwise zisu vamwe hatina kutozoenjoya.